Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Akomana vanhu vane hutsinye kunzouko, nyika yashata. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2023. Ndakaroorwawo mainge muri mugore ra2017. Saka vabereki vemurume wangu vainge vasingatondifariri kubva day 1. Handiziviwo kuti why, but chimwe chikonzero vainge vachiti nekuda kwekuti iniwo ndakazvarirwa mumhuri ine vanhu vane mari, saka vaitya kuti zvimwe kuda mwana wavo ndaikwanisa kuzomuteerera. But mukoma, I know what I wanted in life and he was the one that I wanted in my life. Saka we moved in together. Mukoma, zviri risky kudaro, but we moved in together. When my parents found out, vakaita kudya marasha. They did not want to understand anything, but vakazongosvikawo pakungozvinzwisisa. But dambudziko manje rainge riripo, like my mom told me that I'm trying to protect you. Saka ever since I was still a little girl, ndaingoti kana ndikatanga kudata, mama vangu vaibva vachizondiparadzira relationship yangu. She would go as far as kutohaya mapurisa kuti vange vachitoenda kutononetsana nehama dzemurume iyeye wandinenge ndichifambidzana naye, like the boy that I will be dating, vachingoti I'm protecting you. Saka nyaya yekuti I'm protecting you, like zvakasvikawo pakuzondiirritator because I did not even understand, like, what are they trying to say? What are they trying to protect me from who? Then ipapo pandakazotizira, mama vangu vakatoya zvakanaka-naka. Murume ainge abuda, ainge aenda kubasa, ndobva vagara neni pasi. Ndopandakatanga kutoziva kuti kudzinza rekwedu kutoriwo nemweya wengozi. Ndo zvakaitikawo izvi kudzinza rekwedu. So vakauya vakabva vanditi, mwanangu, uchindiona ndichitaura newe like this, ndoda kuti ndinge ndichiita kuti unge uchinzwisisa, because iwe unoratidza kuti kutonzwisisa kwacho hausi kutoda kutonzwisisa. Vakabva vati kwandiri, unozviziva here kuti sekuru vako vakauraya munhu? Nyaya yacho ikangotsikwa-tsikwa. I was like, no, I don't know anything about that. Vakabva vanditi, aikaka, ko hauzvizivi kuti vakauraya munhu? Ndikati, no, handina kana chandinomboziva ini kuti vakauraya munhu. Saka vakabva vachizondiudza kuti like sekuru vangu ivo vakauraya munhu. Vainge vaina garden boy wavo uyo wavakazobata vaine mukadzi wavo wenumber 2, nekuti vakazotora umwe mukadzi vachiti hanzi vainge vachiti gogo vainge vanyanyisa kukura, saka vainge vava kusakwanisa kuti vange vachiita zvinoita vanhu vakuru. So vakabva vachizotora umwe mukadzi ainge ari wechidiki. Mukadzi uyu vakazomubata one day, ainge akarara nagogo ivavo vadiki. Nekuda kwehasha, hanzi vakabva vachizomutora vakabva vati, iwewe unoona kuti wakakodzera kurara nemudzimai wangu, zvinoreva kuti kana pambedha pangu wakakodzera kurarapo pambedha. Vakabva vamutora vakaenda naye kubedroom uko kwavainge vachipota vachirara nagogo vadiki. Ndokubva vachizomuti, chirara pambedha, rara nemukadzi wako, ndoda kukuonai muchirara mose. Hanzi vachiita izvi vainge vakavabatira pfuti, because vainge vari musoja sekuru vangu, ende vainge vatori nenyembe kuami ikoko, vachiti ndoda kukupfurai mose, ende nyaya iyi hakuna kana kwainomboenda. Saka ivo manje vakabva vachizotanga kumurova garden boy. Hanzi vakati vachimurova nekugaro repfuti kusvika achizonofa. Hanzi vaimurova pachest kusvika achizofa. Saka vakamupondera pambedha wavo, ndipo pavakamupondera. Zvinonzi izvo rumu iyoyo mukoma hanzi yakasvika pakuzara ropa, nekuti ropa hanzi rakatsatika everywhere panguva yacho iyoyo apo pavainge vachimurova nepfuti. Pavakaona kuti vainge vamuuraya, zvinonzi vakabva vachizodaidza vamwe vavo vekubasa kwavo, akabva achizouya akatorwa mutumbi wake. Hamene kuti mutumbi wake wakazoitwa sei, then ndokubva nyaya iyoyo
yabva yachizongonyararwa nezvayo, asi hanzi vakazoendesawo zvemari kuhama dzemukomana iyeye uyo ainge ava kurara nagogo vadiki. Saka vakabva vachizongovharavhara nyaya yacho. By the time pavakazofa, hanzi mweya wemukomana iyeye wainge wava kutanga kumuka mudzinza uchiti ndiri kuda mukadzi. Saka vaingosarudza zvaunenge uchinzwa kuda. Vanhu hanzi vakasvika pakuenda kuGhana, vakaenda vakanosiya rimwe dombo kuGhana ikoko. Dombo iri ravakanosiya kuGhana hanzi idombo rakamboenda rikanodeketererwa kumusha kwake mukomana iyeye, kuitira kuti mweya wake unge uchizotevera dombo iroro. Ndokubva vachizoenda kuGhana. Vaenda kuGhana ndokubva vachizonorisiya ikoko kuitira kuti vange vachimudzungaidza, asi akazodzoka. So mama vangu vainge vachindiudza kuti I'm trying to protect you, nekuda kwekuti hautotendedzwe kuti unge uchiroorwa iwewe, nekuti pari zvino murume uyu akapondwa nasekuru vako ari kuti iwewe ndiwe mukadzi wake, ende kana ukaramba uchiita nharo anokwanisa kuzokupengesa. Mukomanashi pandakanzwa nyaya iyoyo ndakabatikana, ndichitanga kufunga kuti murume wangu ndainge ndichimuda nemwoyo wangu wose, but now I was being told kuti handainge ndichifanira kuti ndinge ndichiramba ndakagara nemurume wangu. Vakabva vanditi kana nhumbu yauinayo don't even worry, tichakuchengeta. Ingawani tinochengeta dzimwe nherera, ingawani ko chingazotitadzitsa kuti tinge tichikuchengeta iwewe chinenge chimbori chii. So ndakazombodzokera kumba, but because of the love that I had for my husband, ndaipota ndichitiza ndichidzokera kumurume wangu. So then ndipo apo patakazoti tava kuno kuSouth Africa, takabva tachizodaidzwa nevabereki vangu, tikabva tachizoudzwa nyaya yainge iripo. The discussions were done. Murume wangu ndopa akazozivawo kuti kudzinza rekwedu kune mweya wengozi. Takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichitsvaka munhu ari desperate, murume kana kuti mukadzi. Takabva taenda online tichita sekunge tiri kutsvaka munhu webasa, taitota sekunge tiri kuZimbabwe. Takabva tachizosangana neumwe murume uyo akatiudzawo nyaya yake kuti ainge akarambwa nemukadzi, akatorerwa motikari and everything, ainge achitodawo a new start to life. Saka takamuudza kuti tainge tiine imba yatainge tichida kuti inge ichizochengetwa. Ndipo patakazosangana nemurume iyeye akatiudzawo kuti ainge akabva mukurambana nemudzimai wake, akatiudza situation yaainge akasangana nayo. Saka takabva taita sekunge tainge tiri vanhu vanonzwisisa chaizvo. Ndokubva tachizomuudza kuti tainge tichida kuti ange achizotishandira. Takabva tachizoenda kumba, taenda kuZimbabwe. Murume uyu akabva achizouya muHarare, ndobva achizouya kumba, tikaenda naye kumba kwasekuru. Hatina kunge takamuudza kuti pamba ipapo pakaponderwa munhu nasekuru vedu, uye zvekare murumu umo matainge tichida kuti ange achigara ndimo macho mainge makaponderwa munhu nasekuru vedu. Saka akabva achizotanga kuchengeta pamba, then ndokubva achizogarwa nemweya wengozi. Mweya uyu mukoma wakabva wachizotanga kumupengesa, sezvatainge takaudzwa kun'anga kuti tinofanira kuti tinge tichitsvaka mutorwa uyo watinozoradzika pamubhedha ipapo. The same bed yakaponderwa munhu ndo the same bed yataifanira kuti tinge tichizoradzika mutorwa, nekuti mumba umu mainge matova nemhiko dzainge dzakatoitwa kuti uyo achazouya kuzogara popamba achirarapo pabed ipapo ndiye aifanira kuti ange achizogarwa nemhepo yengozi. Saka murume uyu akabva atanga kupenga. Ino kusaiti kwangu ndikabva ndatobatira pamuviri. Mukomana shindo zvakaitika. Sometimes I feel bad, but murume wangu anoti do not feel bad about it. Zvinowanikwa. Waida kuti tinge tichizogara here tisina mwana nekusingaperi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedza iti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchendiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Grandparents angu vakabva kuMalawi ndokubva vachizotanga kugara mumufakosi, ndo matakangokuwererawo. Nyaya yandoda kukuudzai inyaya yakaitika apo pandainge ndichiri form 1. Gogo vangu vakazoti vashaika. Gogo vaitozivikanwa nembiri yekuti ivo vanoroya. Saka pari trick mukomanashi, because gogo vangu even though vainge vari muroyi but vainge vatori n'anga. Pamba paitogara pakatozara vanhu vachitouya kuzobatsirwa nagogo vangu. Yet gogo vainge vatori muroyi. Gogo vangu vainge vaine bere ravo. Bere iri taigara tichiriona, uye zvekare vainge vaine chimupurwa chavo icho chavaitobikira sadza rezviyo chaiwanzokuuya pamba kuma 8. Then gogo vobva vatopakura vobva vanopa chimupurwa ichocho sadza rezviyo nemukaka. Gogo vangu vakazoti vashaika. 2 days later gogo vakaonekwa kuMbare vachitengesa mavheji. Hanzi vainge vachitohodhesa mavheji. Patakaudzwa nyaya iyi takati zvimwe kuda vanhu vanonyepa, asi baba vangu nerimwe zuva vakati vaperekedza shamwari yavo kwainge kuine imwe motikari yainge yaita breakdown padhuze nepaZBC. Saka vakati vaenda kunotora motikari iyoyo, vakazoti vava kudzoka vakabva vachizodarika ndekuMbare kumusika. Pane zvavainge vachida, ndopa vakabva vachizoona amai vavo gogo. Hanzi vainge vakatogara vachitohodhesa mavheji, mashallots nemacarrots. Baba vanoti pavakaenda vachinotaura navo, hanzi vakanyangarika. Zvese nemavheji, zvese nemacarrots zvakanyangarika. Vakabva vachizobvunza vamwe vakadzi vainge vari padhuze neapo painge paina gogo. Hanzi vakadzi vavo vakati, hatina kana munhu watamboona wamuri kutaura kuti pane munhu anga akamira apa achitengesa mavheji ake, panga pasiporina kana munhu. Asi hanzi vakabva vachizoti pane rimwe benzi iri ratova neabout 2 weeks. Benzi iri zvarinoita rinouya pano rinenge rakangobata bundle 1 remavheji kana nemacarrots 2. Tinotogara tichitoriseka benzi iroro because rinenge rakabata kabundle kemavheji richitodanidzirawo richiti vari kuda muriwo, richitohodhesa muriwo. Saka ndo zvakaitika izvozvo. Asi baba vangu havasirivo vega vakavaona gogo. Baba vangu nekastoma yavo zvekare nefriend yavo vose vakatoona gogo vangu vatori busy vachitohodhesa mavheji, mashallots zvekare nemacarrots. Saka zvinhu zvinototinetsa kuti asi ipapo chii chakamboitika, kuti gogo vedu vachiri kutorarama here vari somewhere else, we really do not know. Baba vangu vakasvika pakushaika, zvinhu izvozvo zvichingovarwadza. Vaiti kana vakatanga kuitaura nyaya iyoyo, dzimwe nguva vaitoona kuti vanenge vatobatikana, kuti vakaona amai vavo vachitengesa mavheji muMbare vakabva vatonyangarika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunzi zvinenge zvakamboitikawo kwenyu, you can come to my inbox and you can share with me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Handizivi kuti ndo kunzvengwa kwacho here nehupfumi kana kuti I just saw kuti azviite. Ndainge ndagara ndiine mafriends angu 3, saka taiwanzokufamba tiri 4. Taita zvose zvatainge tichiita, kunyange patakaroora vakadzi vedu takatoroora mafriends mukomanashi, because we had a bond. Taitamba tose bhora, taita zvose. Saka nhau iripo mukomanashi ndeyekuti mudzimai wangu manje ari kundipa pressure. Apa pressure yaari kundipa haazivi kuti upfumi hwemafriends angu
wakabva kupi. Iye anongogara akatogumbuka akamudhura. Saka vakadzi vedu havatozvizivi kuti upfumi uhwu wakabva kupi. Inini ndini ndega ndasara ndichiri murombo. Saka mafriends angu vari kundiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichivajoinawo, otherwise vachazoregedza kundibatsira. Izvo zvava kuunza maproblems mumarriage mangu. Saka nyaya iyi mukoma yakatangira pakuti nerimwe zuva tainge tiri kubhora kunoku kwatigere, kuprovince kwatigere tainge tiri kubhora. Saka tinowanzo kutamba tichichallenja maNigerian nemaGhana vanenge vaine timu dzavo, kana ari maSouth African kana kuti vekuMalawi vanenge vaine timu yavo, then tinenge tichichallenja tichiita money game. Saka takazoti tava kubva kubhora, it was somewhere kumapast 7 usiku. Friend yangu umwe wacho akabva achizoti ainge aine umwe murume waainge akataura naye wekuNigeria, uyo ainge akati iye anoita zvemakaut. Takatoseka tikatoti zvinhu zvakadaro ndezvemumamovie. Akabva achizodzoka mukoma ainge aine ring yaainge ainayo, akabva ati ainge akapiwa ring. Mukoma nashi ring iyoyo akangoikwiza ruviri rutatu, ndokubva tatoona padashboard painge patova nema-US dollars ainge avapo. Saka takabva tachizoenda kuti tinge tichinojoina cult yaya. Takaita mhiko, unoita mastep nemastep. Saka inini ndakazongogumira pastep yekutanga ndakakoniwa, because takanzi unofanira kuti unge uchiita 7 days. 7 days uchidya matishu. Ndikati ini handingambozvikwanise. Dai kwanga kuri kungodya matishu oga ndaiti zvimwe kuda, but 7 days idzi dzaunoita uchidya matishu unoti paya apo paunenge waenda kunozvibatsira, paunenge wazozvipukuta netishu, then matishu iwawo haufaniri kuti unge uchimakanda mutoilet, unofanira kuti unge uchizomaisa mukaplastic bag. Then matishu awa kana wava kuda kunorara ndo paunofanira kuti unge uchimadya matishu iwawo uchinwa nemvura. Mukwamanashe inini ndakakoniwa kudarika stage iyoyo. Takadzokera zvedu kumba, then ndokubva ndangoudzawo vamwe vangu kuti ndainge ndichazozviita, ndaingoti zvimwe kuda kutamba mukoma, ini handina kukwanisa kuzviita. Vamwe vangu mukoma vakaita 7 days dzavo vachidya matishu avo ainge aine tsvina yavanenge vapukuta. Ndikabva ndachizoti after 7 days ndikati varume mapedza here? Iyo vakatoti isu takapedza. Ndopa ndakaona kuti ndainge ndatosara kumashure. Saka kuti ndike ndichienda navo zvainge zvisingaiti, nekuti takatoudzwa kuti kana usina kupedza mhiko idzodzo haufaniri kutoti unge uchitodzoka kunoku. Saka ndakabva ndati varume inini ndakazvikoniwa. Vakabva vaenda. Mukomanashi pavakabvako ikoko pakangoita about 2 months vakatotanga kutoita mari. Kwava kutotanga kutotamba maraundi ema 20,000 ndokutosara kwandakaita kumashure ikoko. Then ndokubva vachizotanga kutenga motikari, vakatenga dzimba vose kuHarare. Saka mukadzi wangu anondipa pressure, asi haatozivi kuti ndo zvakaitwa nemafriends angu vakajoina acult. Zvimwe zvacho handichatozivi kuti ndezvipi zvimwe zvavari kuita, since ndakatadza kuti ndinge ndichidarika pastep number 1. Saka muri yeZimbabwe ndauya pano, ndiri kudawo advice kubva kwamuri. Ndoita sei? Ndodzokera here? Ndonokumbira ruregerero kuti ndinge ndichipiwa umwe mukana wekuti ndinge ndichikwanisawo kuzojoina cult, ndongoita izvozvo zvekudya matishu. Kune avo vachandibatsira, kana mukandibatsira ndingafara chaizvo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo yapakaipa.